Magari Penny family. Mikalam no. Si uvane ndalama atichade kugara tichitambura daima dibatsira Ishe daima dibatsira Jehova. Mwari ndimi munoziva kwatakananga, Mwari ndimi munoziva upenyu hwedu. Mwari ndimi munoziva kwatakananga, Mwari ndimi munoziva upenyu hwedu. Kunyango pakasungwa munozunungura baba taita yambuka takuda kufamba chanesa inzira musazotisiya tizvikwanisa ndiri mwana ndina chandoziva nzira dzandofamba vakatayarira kunyango panotsika tsoka vanokola ndandinodisisa kuti mugotungamira. Mwari ndimi munoziva kwatakananga, Mwari ndimi munoziva upenyu hwedu. Mwari ndimi munoziva kwatakananga, Mwari ndimi munoziva upenyu hwedu. Takuda usiuva nendalama atichade kugara tichitambura daima dibatsira Ishe daima dibatsira Jehova. Daima ngosarura mira umakavazawira takuda kuyenda mberi takuda kufamba na Mwari. Mwari ndimi munoziva kwatakananga, Mwari ndimi munoziva upenyu hwedu. Mwari ndimi munoziva kwatakananga, Mwari ndimi munoziva upenyu hwedu. Kunyango pakasungwa munozunungura baba taita yambuka takuda kufamba chanesa inzira musazotisiya tizvikwanisa ndiri mwana ndina chandoziva nzira dzandofamba vakatayarira kunyango panotsika tsoka vanokola ndandinodisisa kuti mugotungamira. Mwari ndimi munoziva kwatakananga,